Zembe. Titaurire zvizvikuita. Liver Champions League. Zvizvikuita ina kurowa so. Pakaipa. Inda pakaipa inda. Basa rakandibata pakaipa. Uri ungwafa. Andikungwafa. Ngwafa kuita. Kwafa kutsvaka mari. Ugara kumaza. 10 watt sound. 10 watt sound. Aiwa tisatari mukadzi nani manya ndiri zvomanya. Mazuva ano atsvukira akazima. Ya, zvinenge zvaananiwo kucha. Pane paya ka. Uchanwa chivharo kaizvo. Uchanwa chivharo. Blasi. Zembe ndamubvunza wani mubvunzo. Kana usikakwanisa kupindura usapindura. Ya. Boti ndiani? Boti ndibaya aitenga matombo kwaChihatso. Ndichi? Ndibaya aitenga madiamonds kwaChihatso. Saka angane mari? Iya anga ine mari. Ko zvainzi akaromba. Tinongodzwa sekudaro but hatizozivi but ndo zvaitaura vanhu vaingoti anga akaromba. Angane makore mangani pakuromba pake? Should be 27 years. Ayo makore akapiwa kurarama. Anga 5 years. 5 years. Yeah. Pakasvika 5 akabva ita se. Zvakabva zvangokirara ana zvakadaro azvina kuzi ai vanhu vaingoti zveshuwa akaromba ka achingori upenyu. Achingodzi akaromba mushonga wa 5 years anochikotaura uchifamba but pa 5 years anombodarika zveshuwa abva angufa. Plaza angofira mu accident. Saka munhu iwo kanonza kuti munhu akaromba akuita mari udi kuromba iwo pamwe ndinenge uitawo mari ndine ndisingazvide because mitemo yacho inandisingaide kuti ndinofa nguva yangu isati yakwana handizvide mari andichida natural life ngandirarame mararamire ndiri kuita kwete kuti ndinoda kutsvaga mushonga kuti ndozoriska kuti ndoda kurarama panyika panapa 10 years ndine mari ndobva ndapfuura ndiye mwari aine matorero anoda kudzidzisa handi timu iye yakatodhakwa. Timu yakadhakwa iye aitiba upenyu unogoda kutsvaga so kana pasina bana kana mari iripo iripo Hauna kuitwa mukana here wekuvataurira kuti hamuna ukaudza munhu anenge atomboshinga kutaura anenge atomboshinga kuenda kobata zvinhu izvozvo ozomudza direct kuti anokukirarisa ka iwe munhu kuti anenge akashinga kwanzi munhu ataura akaromba zvine zvambobatwa sei kuti wake akafa zvezvaonekwa sei but angane mari inopisa auya aipisa mari because akarima markets ake madiamonds kuna ana Australia America wese ndokwakuine market yake madiamonds kumahotera aita sei mahotera pawawa ayo ari migava manje waitoziva kuti kana atosvika paatosvika waitongoziva kuti panapa chero ukasvikirwa iwe utongoripo waitoziva kuti panapa zvadhakwa kwangosvikirwa naye chete because aifamba nemasi yakau waitoziva kuti panapa munhu asvika panapa ka mabhosi ende waitoziva kuti panapa hapasina madhiri chero wanga wakapa kamota kakaonanzi kamota zvatodhakwa waitoona kuti wega kuti panapa pavaire madhara waitojoina chikwata tojoina achikutengera iwawa chikutengera iwawa waitojoinawo kuti ndokana kuti aingoti munhu wese ari muno hapana munhu achatenga wawa ndangotenga wawa aingodzane mushonga atangobvunzane mushonga kuti aingodzane mushonga asati aingodzi anga angori nawo kwete ambofa vanhu vakaona vakasikamuzive chete but madziviro ataizviita isusu achitori mupenyu achirira aingoti bvunzane mushonga achirira because bothika aizi aiti akakecha anga asinganyengere munhu pamberi mahuri ake ndo aizitaura madhiri acho anyengera kusango ko hanzi amamira futi musango aimamira futi musango saka iwo zviri normal here iwo kanzwa mira ndibokudza iwo zviri normal here kuti iwo ukanzwa magoo panapa kobva wati handichamamiri magoo atomanzwa kobva wapinda motikari kwakudhiraivha kuenda kuonoziva kuti kune sango dai una bhizinesi chero tichiti pamwe mushonga haunaka but tinotowekaka ipapo kuti aiwa iwo waungati iwo wazwa kuda kuomama kwakupinda mota kuda kuomamira kusango wai uri muhotera uri muhotera une tereti yakanaka uri kuda kuomamira kusei mamira kamuhotera iweweka ndemishonga icho kaiyoyo saka unochizotaura manje kuti anoma munhu yane chii because hazisi normal nditokoziva kuti madhimandi ari padheni
Mati mani kana apinda mutirazi ari kupinda mutirazi patini. Ndongomama. Wongomama. Ko iwe unodrive mota sei? Unomamira kusango. Ko baby wopinda naro mumba. Pakuda kuti kwira unokwirira kusango. Zine msori. Unoda wakecha baby rakanaka. Secret yako ndekwenda kunokwirira baby kusango. Ita pinda kamoti na ipo kana malodge. Mari unayo. Anditi une mari ere. You are not millionaire. You come to be a billionaire. So why you go to forest to end up man nayo? Yeah. Ayo asite. Ayo zilipa chena. Saka iwe kufunga kwako anga akaromba. Ngani mushonga wewe kwasipa. Anga akaromba kusikuwenga kana kuti aseni. But true reality, it's reality. Ule mushonga. Mari akona mari tiri kuiona zvishoro kuchinja mota uri kuita sei. Uchita kuna bochi bari mari yako mtemo. One day uchasangana nazo. Mari yako secret ya wana wa secret za wana. Iwo pazuwa unoita mari kumusika. Musika nokwasobata kana kuti 30 years pazuwa. Ko kana zvakaoma. Kana zvakaoma. Zvakaoma 15. But are you happy with it? Ndiri boss singaite ne mari yoyo. Andira. Ko ndikuita zvaro ina ndimamira kusango kai. Aiwa ine ndikuda upenyu hwangu ndakapiwa naMwari direct. Kana ukavuka unomamira majube kunomama kana matapi? But we both either say? Ane mari but anomamira musango. Aimutsa mota. Mota inodhura. Kunomamira musango. Mamira musango. Mari yacho wakaione mbio. Inoita kuti umamira musango. Aiyo momira kanyira. But timiri rototo shamsika nare. Bozwa zorozwa uchinzi munhu akaine mari yake yekupeka ka. Ozozwa pesi dzachona ka. Natoro kuti kuda kugurisira upenyu. Ndochiya zvakanaka. Kushinga. Mari yao akashinga mukoma yone. Wakashinga. Akashinga bati yone. Wakashinga. Wozwana kushinga kuti ndauda mari. Weka woti amesi amune yakashinga. Madhodhi mangana rakasiya pawedzera. Awanda. Madhodhi anenge asiya material kwakwenda uko. Ndikuenda musango manje. Musango manje. Ndivo avaite manje. Matiri apa isatizotazi zedu kamwa hosho. Munoonwa. Akuko ndinongoriwa we. Apa angaripo paakaizvita unomama ega meno. Anomama ega. Toirova mari yako kuyariwa. Andinongoshoriwa we. Ya mari kai. Toirova. Ko mari aipa vani? Aipa. Aipa vana mari. Anochakira akachakira kutsona kunyanga. Pamuchato pagotika paitoraswa mari. Paitoraswa mari. Kabeja yari mupenyu akati kuti anonzi bhoti munyika munomu. Uyu munhu uyu mari yacho anombotsvaga akaione. Watani? President Robert Mugabe. Akati chi? Akati munhu akachata muchato unoraswa mari paTrotberg uyu anombodzani. Ndiye munhu anonzi bhotere zvikanzi akaionepi mari iyoyo. Akaionepi matai munhu iyeye criminari. Batai munhu. But my father ndokupi bhoti? Bhoti life yake life style yake bhoti akabva kukaduka. Anga hana kurira mamutare. Bhoti akanga ari street kid. Aita zvekuiwewo mamutare. Achigara kunanga bhota. Madheze kunetsa Zimbabwe iwe ichinetsa. Madheze kunetsa Zimbabwe baba iwe isingaoneke baba. Iye anga aipiwa mafiwewo nematrack drive. Achisara ichita sei? Achitengesa. Diamond wachadzwa satellite sei? Yaputika. Rabuda. Saka iye manje zvaizoita manje aizopa rimwe chimurati. Vapanda ku street wire. Ndora ari chimurani.
Street kid vamweni ndo rari timu rai apana wai ma-street kid amweni vamweni wake wapana wake aiyopana kutengesa dhiramu wakadai ndozi andichikorekuta mari yangu chidaiso ndo zvaita kusvika Diamond ndizobuda kwashatso ndo paakazoita miti dzake achingoenda akadaro achitenga vanhu aitengesera kwanana Australia ndokwakuine mabhaya ake akanga ari America Australia hadira dzadzakandoti watei but president vakazoda kuziva kuti ndiani munhu anomboita nezvei vanhu vakanongonzeresa kuti chiyadzwa ivharuro anonoti maiti wakuitwa mari aya amadhunyazi manje washata kunhu vari kwamhanye awaita bho ari akamhanya une hama dzekutoda kumhoresa panoda kumhoresa ya vamhorise zvako ndomhoresa mitezi yangu iri kuwadzana extension hatongoti nevamwe veso vamwe vari kutenwa vanhu vamwe vari kwamutare tongokumbira kuti ndowachinga kochi chiblas chako chiwedzerei neblazi hayi iblazi yangu haiwa anga ari padhuze chete ndimuna haiwa ndadza kuzozvisa mumai ndangoti munhu handi ndombo wakasvikira ndobva ndakasvikira kane chipepi chako hai blazi yangu kuchipepi chako chaiche chipi changu chikunze kwenyika setukire uyu manjewe munhee munhee ndakatosheya kuti zvakafamba sei hedu chichamboitika kuti ndadakapusa padai kudaka ndidai ndaitomudawo futi pakati wakafurirwa ndakaita se wakafurirwa pakatosimbawo imhepo dzakatosimba dzezvino ari munhee pacha taitowirirana zvinhu iye aitondifarira zvisingaiti munhu taitowirirana zvisingaiti I think mupenyu wake anditi mupenyu kana ari mupenyu bhoti kutomufarisa zembe ndiri kufarisa zembe wane foni kataura wane foni foni ndanayo isa nhamba dzako pane dzawandibhikana nadzo mira isa nhamba dzako isa nhamba dzako zembe imbonyerera yako mani 0733 048916 dzokerera zembe 0733 08916 yabo thanks Kawan.